Hama dzangu, hama dzokutenda, ndinokukwazisai muzita nemuropa raIshe Jesu Kristu. Nguva yatinotenderwa naMwari kugoverana mashoko ekurudzirana pakunamata, ani nani anotenda achiitirwa zvakanaka naJehovha Mwari. Mashoko mashomanana tingagoverane pane ino nguva. Nguva. Ani naani anotendera nzeve dzake kunzwa Mwari wamurangarire nokurangarirawo mhuri dzake nokutungamira pazvose zvaanoita. Ndina nhau yakanyanya kukura. Ndine shoko ridiki rada kuti tigwirane vadikani. Unoona nyika yatiri kurarama nhasi, nyika yatiri kurarama nhasi. Ndakambotaura kumashure ndikati nzeve dzedu dzakatenderwa kunzwa asi ngatizivei pane zvatanzwa tizive zvekuchengeta mumwoyo yedu nokugamuchira. Ndikataura ndikati meso edu akatenderwa kuona asi pazvose zvatinoona zvisina maturo ngatitizei. Hama dzangu, ndakambopa muenzaniso wevanhu vanogadzira mafoni. Anoziva kuti foni yangu ndikaidzvanya apa inobuditsa zvakati, ndikaita ichi inoita zvakati, uye ndikainyika mumvura haishande. Ndizvowo kuna Mwari isusu wanhu hapana chatinoita chaasingazive nekuti isu tiri zvisikwa zvaMwari. Iye ndiye musiki wedu. Mwari ndiye akatisika, ndiye anoziva chipi nechipi chatinoita, ndiye anoziva chipi nechipi chatafunga nechataronga, nokuti kuna Mwari semuenzaniso wemunhu akagadzira foni anoziva mashandiro ayo samwariwo akatisika anoziva zvataita hapana chipi nechipi chinoitwa nemunhu mwari chaasingazivi rega ndipinde munyaya yako haisi nhau yemakereke haisi nhau yekuchechi kwaunoenda haisi nhau yeaparidza shoko asi nhau ndeyekugamuchira izvo zvavakanzwa ukazvitenda Nhau ndeyekunzwa kuti shoko raMwari riri kuti kudii mukati meupenyu hwako. Mwari ari kudei mauri? Mwari ari kudei kwatiri? Zvekuti unopinda kuchechi uko kana kuti kuna mufundisi avo neavo sandipo pane nyaya. Nhau ndeyekunamata kwemwoyo, nhau ndeyekunamata kwezvokwadi. Handisi kuti kwese kwakunamatwe ayewa ndiri pano pakutsigira nepakusimbisa ani nani anotenda mushoko raMwari uye achitenda zita nemuropa raIshe Jesu Kristu uye achibvuma kuti Ishe Jesu Kristu wakafa wakamuka nezuva retatu uye wachadzoka. Unoona panyika Pane kumwe kutaura kwatingataure zvedu panyika panapa tichirarama but tinofanira kungoonesanawo so. Pane zvimwe zvatofanira kungoonesanawo so vanhu vanorarama panyika so. Ani nani anoda kuona kubata kwaMwari ngaaite kuda kwaMwari. Dambudziko revanhu vari kurarama munyika yanhasi akanamata nhasi mangwana anenge achitoda breakthrough mangwana akanamata nhasi anenge achitota maybe next week zvichange zvakutifambira mwari vanopindura nenguva yavanoda unogona kunamata gore rese ukasapindurwa umwe anonamata nhasi kana tanoti anamata zvazvino otopindurwa after two minutes umwe achitonamata otonzi ayewa zvauri kutaura izvi chiita izvi nezvizvi ipapo ipapo umwe opindurwa after two weeks mumwe mwedzi mumwe gore umwe ten years chaidzo varipo vasiya chinamato taa takanamata nguva yareba haiwa hazvibatsiri iwe ndiwe usingabatsiri nekuti haushandisi pfungwa shandisa pfungwa dzako pazvinhu zvamwari iwa nepatience dzidza kumirira tsungirira nekuti hakuna chitsva pane zvinouya Tarira vanhu vakakukomberedza vaunotamba navo. Zvavanotaura zvinowaka here? Pane here shoko rinoita kuti Mwari akudzwe pane zvose zvaunonzwa? Haleluya. Satani anobata pfungwa dzevazhinji. Pfungwa dzinobatwa naSatani. Haukwanisi kuchirangara kuti Mwari achada kunamatwa. Chii chaunoitawo pazuva, muswere wese wezuva, chaunotoa Mwari akudzwewo nechichi? Nhaiwe munhu unorarama panyika. Ndipindure. Ndikati kudoka kwezuva ndinenge ndataura zvakarebesa. Rega nditi kuperawo kwevhiki rese chawamboitawo chinoita kuti Mwari akudzwe chii? Vhiki racho ndobva ndati zvimwe rakawandisa. Kupera kwemwedziwo zvawo. Orit kana kupera kwegore zvaro. Mwari mutungamiriri pazvinhu zvose. Masimba ose ari panyika. Hakuna simba rinokunda simba raMwari. Une kodzero yekutaura naMwari kubva patakafirwa naJesu pamuchinjikwa. Wakava nesimba iwewo munhu unorarama panyika rokutaura iwe naMwari wako. Udza Mwari zvaunoda. Taura naMwari nguva dzose. Ndiani anoda kurwirwa naMwari? Ngaamutsvage aite kuda kwake arwirwe naMwari. Ndiani anoda kutungamirirwa naye? Ngaamutsvage aite kuda kwake arwirwe naye. Nekuti inzwa, panyika panapa zvivi zvakuita kunge lifestyle. Takambotaura kumashure. Vanhu vazhinji vakufarira zvakaipa kukunda zvakanaka. Vanotaura shoko raMwari, kushumira, kuudza vanhu kuti hama huyai tinamate. Mwari anoda kuti tinamate. Ani nani anoda kuona kubata kwaMwari ngauye tinamate. Hama ngatinamate anenge mashoko ehupenzi. Vamwe vanongoridza tsamwa ongoti ah, dzinenge dzinopenga idzi. Raparidzwa pakawanda shoko raparidzwa nevakawanda panyika. Hama dzangu, pane imwe nguva yekuti haifaniri kukupfuura muupenyu so pane aitotenderawo nzeve dzake aitoda kuti akomanaka dai ndakatombonzwawo shoko ndakagamuchira but akasvika pakufa ndakataura kumashure ndikati nhasi unogona kufa mangwana unogona muka usipo ah, uchange wakamira papiko pakudzoka kwemwanakomana wemunhu Zviri nani kuzvidemba kumbono nguva so yekutomboti Mwari kandibatsirei. Ndotodawo kugona but dzimwe nguva ndotombozama zvichirema. Unoziva chingogara ungori muzvinhu zvacho so kungotsungirira ungoziva kuti no ndoraramira Mwari panyika. Mharidzo dzinoparidzwa nevakasiyana. Now n'anga dziri kuparidza kurombesa pfambi dziri kuparidza chipfambi pane musewe wabatwa nasatani vazhinji wakapofomara kudai havasi kutomboona zvawo unogona kunzi benzi pakutaura asi nedzimweni dzenguva rega ndikuudze unofunga kuti pfambi dzese dzinoadvertisa chihure vazhinji vanobva wamhanya gundamusairira yakabaisa wakawanda Nhunzi dzinomara kune zvakaora. Chimbozvifunga. Iwewe wakasikwa naMwari unoziva kuti Mwari anokuda panyika panapa iwewe. Woenda here shuwa kun'anga yashambadza kuti uya tikurombese 3 days unenge wane mari hauna kushanda. Rimwe zuva ndakati ndichiverenga bhuku yangu kuna Zvirevo ichikurudzira nhau yekushanda, nhau yekuti munhu dzidza kushanda. Ah, ndakapera power ndakatanga kubata musoro ndikakwenya because ndine dzimwe type dzandombotoka unyope so ndakangodza kuti munhu unofanira kushanda. Musade zvemahara. Huyai kuna Mwari mumunamate. Mwari anokupai nzira, Mwari anosumudzira, Mwari anoropafadza. Ani nani anoda kuona ropafadzo yaMwari ngaite kuda kwaMwari, nokuti vose vanoita zvakaipa vachaparadzwa. Nokuti hakuna munhu anoti no, inini ndinoita kuda kwangu kana kuti ndorarama zvandinoda. Aiwa ba, sandizvo. Rega tidzoke kubhuku yedu. Toda kudzoka kuna Mapisarema 145 pavhesi number 20. Jehovha unochengeta wose vanomuda. Ndokureva kuita mapisarema uko. Jehovha anochengeta vese vanomuda. Zvino kana iwe uchinge wada Mwari, ziva kuti achakuchengeta. Kana wada Mwari uchifamba munzira dzake, uchiita kuda kwake, achakuchengeta. Because bhuku yangu kuna mapisarema yanyatsotaura pachena zvayo. Jehovha unochengeta vose vanomuda. Pakoma. Asi wakaipa wachaparadzwa wose. Iwe wakaipa wachaparadzwa wose. Ndinga, kana ndichikunyepera zvandiri kukuudza izvi, ndichapfuura, ndichaparadzwa uye ndichatongwa, asi chandokudza ndechekuti ita kuda kwaMwari uone kubata kwaMwari. Tsvaga zvinoda Mwari uzviite. Zvaunotadza, taura naMwari wako, Jehovha ndibatsireiwo. Paunokundikana, enda kuna Mwari uti Mwari huyai ndibatsirei. Ani nani anoita kuda kwaMwari achichengetwa naMwari. Ani naani anorasa nzira dzaMwari achaparadzwa. Zvidembe zvicheme, nokuti varipo vakanzwa shoko rechinamato vakarinzwisisa, nedzimweni dzenguva vakarigamuchira, asi vakazoriramba zvavo. Variko vanoziva kuti Mwari anofanira kunamatwa, but vanongoti aiwa, haa kupiko tichazoti to aiwa, kana hatichisina nguva, hatichisina taimu, hatichisina nguva, hapachisina nguva. Ndiyo inguva yacho. Kurembera kutori nani pane kudonha. Simuka ufambe kana wadonha. Simuka unamate, gara uchinamata nguva dzose. Tsvaga zvinoda Mwari uzviite. Rurama panyika. Panyika hapana munhu asingatadzi. Zvivi zvamomotera vazhinji. Ariko akagara muchimbavha kutogara kutostana muchimbavha kuti no ini ndiri mbavha akatogara ndoziva ndorarama kana ndichinge ndaba okay. Wambotsvagawo here Mwari kuti no Mwari ndibatsirei ndisiye nzira yandikufamba nayo iyi. Variko vane simba rekushanda vari kuita chifambi. Varipo vane simba rekushanda vari kuenda kunobata mishonga. Varipo vane simba rekuzviitira zvinhu zvavo vachitorarama panyika panapa. Ndobva ndafunga muenzaniso wevanhu vanobata umwe munhu kuuraya kudai, kuda mari, kuda mari kana kuti kuda kuromba hameno tinoita zvekunzwa zvimwe toita zvekuona. Asi mutsvene ariko kudenga uku Mwari Jehovha auya neshoko muupenyu hwako nhasi hama dzangu. Shoko rauya ndorekuti tsvaga zvinoda Mwari uzviite, rurama pamberi paMwari utaure zvaunoda kuna Mwari vanokuitira. Chikonzero neiko Mwari achiita senge asingapindure wanhu inhau yekuti tinomutadzira. Hatigoni kuita zvaanoda Mwari. Hatigoni kufamba munzira dzake Mwari. Chinamato takunamata zvemafeelings edu ungonzwa kuti now nhasi ndinongonzwa kuda kunamata. Aiwaka, ngatinamate zvinoda Mwari kwete zvemafeelings edu so. Ngatisataurei kuda kwedu asi ngatitaurei kuda kwaMwari kuti nyika iponeswe. Ani nani anoda kuona kubata kwaMwari ngaite kuda kwaMwari. Ani nani anoda kutungamirwa naMwari ngaatsvage zvinoda Mwari azviite. Nzeve dzakatenderwa kunzwa asi zvisina maturo siyai zvichipfuura. Meso akatenderwa kuona asi zvisina maturo siyai zvichidarika. Tingataure panyika, tingataure, tingafare, tingaite zvipi nezvipi. Hakuna anogara nekusingaperi. Tese tiri guruwa. Hapana achavigwa mumuti kana kumakore. 6 meters pasi munhu wese hauzive zuva racho rekufa ndakataura kumashure hama huyai tinamate mwari ngaanamatwe mwari ngaarumbidzwe chinzwa unzwe bhuku yangu inobva yanditsigira kuna deuteronomy 30 Kune mashoko ariko ukaenda pavhesi number 16 rega tiri tichirava nekuti vamwe vanenge vachida magwaro vachiti vachitsigirwa mushoko racho. Deuteronomy 30 eh, vhesi number 16 ndakambotaura kumashure tsamba iyi pane musoro weshoko wekuti kana vachiteerera vachanzwirwa tsitsi chiri chokwadiwo ani nani anoteerera shoko ramwari nekupinda mariri nekuita kuda kwamwari achanzwirwa tsitsi vhesi number 16 Zvandinokurayira nhasi ndizvo kuti ude Jehovha Mwari wako nokufamba munzira dzake. Ndokutaura kuita Deuteronomy 30 pavhesi number 16. Zvandinokurayira nhasi ndizvo kuti ude Jehovha Mwari wako nokufamba munzira dzake. Ukunzwa kutaura kuita shoko iri. Famba munzira dzaMwari nokuita kuda kwake nokuchengeta mirayiro yake nezvaakatema nezvaakatonga kuti urarame. Variko vanotaura kuti aiwa umana ngatifarisei panyika panapa, aiwa haa zvinongopfuura kana wafa nyika yaguma. Unonyepa, udza vanhu chokwadi. Unoziva ka nhema dzinoparadza, nhema dzinoderedza munhu kusvika pasi pasi. So zviri nani kugara taonesana chokwadi, kana kuri kuwengana tibva tawengerana chokwadi, kana kuri kuponesana, ani nani anotenda obva aponesa. Handisiri ndokuponesa, asi Mwari ndo vanokuponesa kana waita kuda kwawo. Mwari anonzwa iwe akakuumba iwe anoziva kuti unazvo zvigunwe zvi5 kunyange uri chirema une 2 zvigunwe anotoziva kuti kuna nhinga anorarama panyika unotozikanwa kuti iwe john peter hamheno kwauri ikoko uri kurarama uripo panyika chinokutadzisa kuwa nesimba rekuti utaure namwari wako chii mwari uyo anonzwa uyo sematauro atiri kuita panapa taura namwari wako mwari ndibatsirei Mwari nditungamirireiwo. Mwari ndinokudai. Nokuti uchitanga kutaura kuti Mwari unowada vachatarisa kuti unowadawo here zveshuwa. Ndopatiri kuti dzokai kuna Mwari hama vadikani. Uyai tinamate Jehovha Mwari. Uyu haasi Mwari wemakereke wandiri kutaura nezvake ayewaba. Uh -uh. Makereke inzvimbo dzekungosangana nekungoonesanawo zvimwe zvinhu nekungosimbisanawo zvazvino. Neino itori imwe kereke zvazvino tatoipinda tiri pano tichitomboonesana mamwe mashoko. Haisi nhau yekuti shoko raparidzwa nemunhu ane sutu akasunga tai. Aa, tora shoko raMwari uchengete. Tora shoko raMwari uise muhana mako. Ndoda kusimbisa mwe munhu nhasi. Any situation yaunosangana nayo muupenyu ngachive chidzidzo. Kunyange ukasvipirwa mate pukuta but ziva kuti panyika panosvipirwa vanhu mate. Kunyange ukashorwa ukadzikisirwa ukawengwa chitongoziva kuti panyika zvagara zviripo. Panyika panowengwa munhu ende panyika panoitwa yese yese. Panyika kapa usabve chete pana Mwari. Zvese ngazviuye, zvese ngazviuye, zvinouya muupenyu ngazviuye. Asi ramba wakamira naJehovha Mwari. Kana nguva yakwana zvichanaka. Nokuti iripo nguva yekuti Mwari kana oda kunyadzisa vavengi wako, Mwari kana oda kukusimudzira, Mwari kana oda kuzviratidza kuti no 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 no, uyu munhu anondida, ndauda kumbomutungamirira, uchaona kubata kwaMwari. Tsungirira, usati zvandanamata one day handichada. Uh -uh. Usati zvandanamata nguva duku duku aiwa kwete Mwari wacho hapindure. Iwewe ndiwe usingapindure iwewe. Mwari ari kutokudana kuti huya tinamate. Ndiwe usingapindure iwewe. Ruponeso rwokudenga rwakavigirwa vanhu pachena. Ani nani anotenda musimba raMwari achaponeswa, acharwirwa pazvirwere chipi nechipi. Unofanira kuva nesimba rekuti hautombotendere kana any chirwere kuti chikubate panyika pana, kunyange chikakubata unofanira kuti ukatotenda nezita raJesu uchitorarama uchitoponeswa nekutodarikawo panjodzi yacho. Hama dzangu, Mwari ngaanamatwe nokuti hapachisina nguva. Usatarise mufambiro wanhingi, usatarise tsika dzanhingi. Zvibvunze paugere ipapo kuti ukafa nhasi. Alright. Ndowedzera nemamwe magwaro. Enda kuna vaRoma 6. Uh, eh, pane musoro weshoko uripo. Changoringa musoro weshoko chete. Kufa kuzvivi eh, ndiwo upenyu kuna Mwari. Kana wafa mumabasa akaipa mutsika nehunhu hunoekwa naMwari, uchatanga kurarama new life kuna Mwari. Kana wangorarama upenyu hwacho so unongounzwa kuti auyu upenyu hwacho uri kutongotapirwa wakadai so. Chinonyadzisa munhu asina kupfeka ndo anonyadzisa ndo zvinonyadzika anonyara kufamba apa munhu anenge asina kupfeka but panhau yeshoko ramwari hapana chinonyadzisa panhau yekunamata mwari hapana chinonyadzisa ndaimbotaura neimwe hama taenda hedu kunonamata pane imwe nzvimbo takunamata takunamata aiti akanamata namata so ototarisa so achitozvekutya ndikati ko uri kutyei uri kunamata inini here Namata Mwari haunamate munhu. ZvaMwari ndezvemahara hazvibhadhariswi. Ndosaka ndati kwauri ikoko nerutendo rwauinarwo kana uchinge watenda nezita raJesu. Poneswa, itirwa zvakanaka, simbiswa mwoyo wako unamate Mwari. Zvacho zvakapiwa mahara, hapana kana mari yekuti mira bhadhara mari yakati uponeswe, bhadhara mari yakati uterere shoko. Zvemahara kungonzi o zvako so haudi. Hama dzangu, pasi pano idandaro. Ngatite kuda kwaMwari, ngatitsvage zvinoda Mwari. Ani nani anoda kuona kubata kwaMwari, ngaite kuda kwaMwari. Ani nani anoda kutungamirwa naMwari, ngaatsvage Mwari amunamate. Vanyengeri vakazara panyika, hongu varipo. Ini kana ndichikunyepera pamashoko andiri kukudza kuti namata Mwari, ndichatongwa zvangu. Ndichamuka ndisisipo ndiri ruwa ndinopfuura. Ndichapfuura ndichange ndisisipo, wariko wakataura wakapfuura wakaenda. Vanhu havachade zvokunamata Mwari, vakuda kurarama ivo zvavanoda. Asi inzwaika zvikutaura Mwari mukati meupenyu wenyu, hama dzangu. Mwari ari kuti huyai mundinamate, ruramai, bvisai zvivi zvose pamberi penyu, muite kuda kwangu. Ndiani akachenjera akangwara atore shoko achengete? Ndiani akachenjera akangwara anzvenge pamabasa ose arime erima ati zvoni Jehovha Mwari ndadzoka handichade kufamba munzira yandaifamba nayo nekuti Mwari anonzwa kese kavataura kunyange ukataura chizevezeve kunyange ukafungira mumwoyo kunyange ukaronga kunyange ukaita chipi nechipi ariko anonzwa ariko anoona maplans ose anorongwa nekuti variko vamwe vanhu vanongohakira nyaya nyaya kungohakira nyaya ngonzwa kuti panongotaurwa nyaya dzisina kana nemusoro dzinongomhura kana mwari so anenge achida kunyatsokunzwisisa nyaya dzacho zvinozofamba sei ndozoita sei kuti apinde muzvinhu zvakaipa so vazhinji vakuda kupinda muzvinhu zvakaipa so asi muzvinhu zvakanaka kuti huyai ka mungopindawo muzvinhu zvakanaka muone hama dzangu huyai tinamate mwari arida kunamatwa mwari ari kutsvaga vanhu vanomunamata mwari ari kutsvaga vanhu vanomunamata vanoti jehovha tiri pano tinotadza asi huyaiwo mwari mutibatsire mwari ari kutsvaga vanhu vari kuda kuuya kwaari shoko rauya nhasi muupenyu hwako kuti uya kuna jehovha mwari nokuti hanzi kana uchiterera jehovha mwari uchanzwirwa tsitsi Kufa kuzvivi ndihwo upenyu muna Mwari. Mabasa ese akaipa ngaasiwe panyika. Ani nani atendera nzeve dzake kunzwa pane ino nguva yatatenderwa naJehovha Mwari kukurukura nekugwerana mashoko aya. Mwari wokudenga wakurangarirei, wakuitirei zvakanaka, wakurwirei nemhuri dzenyu dzose kwese kwamuri mumabasa, muropafadzwe zvose zvinobatwa namaoko. Ngaarumbidzwe Mwari ari kumusoro kudenga. Ndiro shoko ratinogwerana nehama, zita nemuropa raIshe Jesu Kristu. Mamwe mashoko ticharamba tichigwerana patinotenderwa naJehovha Mwari kuti tigwerana. Riripo Facebook group redu, Mwari mutungamiriri pazvose. YouTube yedu subscribe, Mwari mutungamiriri pazvose. Hapana zvakamboipa, shoko tichigwerana mahara. Hatina kana mari yatinodai vanhu, aiwa ba. Mwari ngaarumbidzwe, vanhu ngavanamate. Ngaarumbidzwe Mwari, tinamate. Nokutendai Mwari wari kumusoro kudenga, Jehovha Mambo, munotitendera kugoverana mashoko nehama. Ndinoramata zvazvino, iye nemunhu ndinorarama panyika. Ani nani wamatendera nzeve dzake kunzwa? Ani nani Jehovha atendera nzeve dzake kunzwa kureva kwezwi rangu ndichitaura shoko renyu? Ndiri kukumbira muzita nemuropa raIshe Jesu Kristu murangarire murwire mupinde mumwoyo musimbise zvokwadi kururama nokutsungirira pakunyengetera ndanamata muzita nemuropa raIshe Jesu Kristu mbiri yose ngaipiwe kwamuri Mwari wari kumusoro kudenga amen mazvita enyu hama neshamwari Mwari wekudenga Jehovha Mwari vakurangarire vakurwire nekukutungamirirai.